Lazi Ripodekes again, Makabo's finest, the voice of the voiceless, ghetto commander. Munhu ane mazita hobo. Yeah, you know, I think Sauro ndakasenza naye. Ndakaproducer ngoma ikabikwa naLazi. Zvemukange. Ingangori mahits ka. Ndakagadzira naye two masong chete. Akahita. But Sauro was a good guy. But choka chiripo ndechekuti ndikurwadziwa. Ah, ah, because chei chiri chibaba pandinogara chikotara chingota omana eh, chanangofarira hangu ndezvekungoti aitwa provincial hero handiti kuti achavigowo paheroes ndesingazive kuti zvinorevei satebvunza pamwe ndiye muna rukando papai ipo pachikomo Paheroseka. paheroseka. Yeah. Ah, but neda taende paheroseka manje. Tese taitoda kunge. Wacha nachida taendere paheroseka ndenyaya yekudai sokutika iye igamba redu rekumusic, because kana zvichinzi hero, hazvina kunzi munhu akarwa hondo chete. Isu kumhanzi renge iri hero yedu kuSoul Jah Love. Chadangotaura ndechongoti Soul Jah Love, rest in peace, bro. Aya makasimbisa. Yeah, man. Makasimbisa, king. One love. Yeah, man.